Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Chinangwa chedu hakusi kufara chete. Kunyange zvazvo chiri chinangwa chakanaka, asi chinangwa chedu ndechekukudza Mwari pane zvese zvatinoita. Uye ndinotenda kuti maKristu ese akasuwa havarumbidze Mwari, havasi chikudzo pakuzivisa ruponeso. Saka tinofanira kurarama upenyu hwedu nenzira inoratidza maonekero edu patiri. Zvinoita kuti vanhu vave nechido chekuva nezvatinazvo. Uye saka ndinofunga kuti rufaro rwatenzi runova simba redu uye runyararo nemwoyo murefu uye nezvimwe zvinhu zvakasiyana. Zvakakosha kwatiri sevatendi kana tinyatsoda kushandiswa naMwari. Uye saka mapisarema 5:11 anoti, rega avo vanoda zita renyu vafare, uye nemweya womufaro. Saka Mwari vanga vasingada tive neushoma hwekuhi apo neapo. Anoda kuti isu tive nemufaro uye nemanzwiro akanaka nekuzivisa zviso zvedu, kuti nyika yose igotaura kuti tine chimwe chinhu chatinoda. Amen. Uye unoziva kuti mushure mekunge ndararama ndakauya kumhedziso yekuti chii chatinoda. Inyaya yekuti vanhu havazive zvavanoda, vanhu vese vanongoda kufara. Ndinoreva, paunoenda kunotenga uri kuzviitira kuti uri kuda kuita chinhu chinoita kuti ufare. Unoziva, tinodya nekuti zvinotifadza, tinodyisa nekuti zvinotifadza. Kazhinji kacho unoziva tinoda kushamwaridzana nekuti zvinotifadza. Saka kufara ndicho chinhu chinodiwa nevanhu vazhinji, asi vanhu vanowanzotsvaga kufara nenzira dzisiri idzo. Zvino ndichakupai namba 12 kekutanga. Ndakazviita izvi nezuro makuseni. Uye namba 12 inoti, sarudza kufara. Haumbofare kana usina kusarudza kufara, kunyangwe nemamiriro ezvinhu. Amen. Ungasarudza kufara here kunyangwe nemamiriro ezvinhu? Handinambobvira ndazvifunga. Munoziva, rufaro kana chokwadi, rufaro harufaniri kuva nenyaya yezviri kuitika. Chero hazvo ukatarisa muduramazwi reWebsters, itsananguro imwe chete yepekutanga yeduramazwi yakanyorwa muna 1828. Inoti kufara chigadzirwa chekuwana chakanaka chinoitika kwauri, uye chigadzirwa chekutarisira zvakanaka zvichazoitika kwauri. Ndizvo zvandinoda, kunyange chinhu chakanaka chisiri kuitika kwandiri izvozvi. Hapana kana Satani wekugehena anoita kuti ndisamirire kuti chakanaka chiitike kwandiri. Muvengi anogona kukwanisa kukanganisa zvinhu muupenyu hwako, asi haakanganisa mwoyo wako netarisiro yako. Unokwanisa kuzara tarisiro uye wotarisira zvinhu zvakanaka zviitike kana ukasarudza. Ndichazitaura zvakare nguva zhinji kuti sarudza kufara. Uye usamirire zvinoitika muupenyu hwako zvikudze kuti ungave nemufaro here. Sarudza kuva nemufaro. Munhu wese iti, ndichafara. Ndasarudza. Handitambise rimwe zuva. Ndakasuruvara. Ini ndine mufaro. Iye zvino chinhu chekutanga chinhu chekutanga chatakataura nezvacho nezuro ndechekuti kana uchida kufara, tenda nezvinotaura shoko raMwari pamusoro pako, uye kunyanya pamusoro pako nezvauri. Izvi ndizvo zviripo. Haukwanise kufara upenyu hwako kana usingakwanise kufara. Asi ini ndinoziva, handikwanise kudzokera zvandaitaura, asi rega ndingokudza kuti kana usingazvifarire unofanira ngokurumidza woita sarudzo imwe, nekuti unenge unewe upenyu hwako hwese. Ndiri kuti hazvinambonyatsooma izvi, asi ndiri kuti zvaichinja upenyu hwangu. Pandakaenda ikoko ndokwandaive. Haumbofa wakazvitiza iwewe, saka gara hako watozvipa runyararo kuti unenge ungori munhu mumwe chete. Unongoti, ndinozvifarira ini, nekutadza kwangu, nekupengereka kwangu, ndinozvifarira, uye Mwari ari kundishandura. Gore rinouya ndinenge ndisina kufanana nezvandiri izvezvi.
uye ndiri munzira yekushanduka. Handisi kuzombozvirwisa inini, ndinozvifarira. Munhu wese ita ndinozvifarira. Chinhu chechipiri chatakataura nezvacho nezuro chaiti kurarama panguva iye tichinakidzwa. Zvinongonzwisisika. Chinhu chechitatu chatakataura nezvazvo kugara murunyararo. Zvino chechina, chinhu chihombe chatitaura nezvacho nhasi. Kana uchida kufara unofanira kudzidza kupa upenyu hwako. Muupfumi hwaMwari, zvaunowanzobatirira nekuchengetedza ndizvo zvaunoshayiwa. Zvaunenge uchida kupa ndo zvaunozongowana. Zvine zvakawanda zvakawedzerwa. Kazhinji zhinji zvese zvaunopa kuna Mwari anokudzosa zviri nani. Hazvisi kunakidza here izvo? Zvese zvaunopa kuna Mwari unopiwa chimwe chiri nani. Saka ukazvipira pachako kuna Mwari, ndiripo Mwari, nditorei, nditai zvamunoda neni, ndishandisei muumambo, ndishandisei kubatsira vanhu, ndishandisei kuti ndikomborere vanhu. Usangonamata kamwe chete pamusoro pazvo, namata mazuva ese. Zuva rega rega ndinovhunza Mwari kuti ndiratidze zvandinokwanisa kukuitira nhasi Mwari, uye ndiratidze zvandingaita kuti ndive nechikomborero kune vamwe vanhu. Ndiratidzei wandingape, ndiratidzei wandingakurudzire. Unoona, ndinorarama nguva yakareba yekuti ndini ndaiva muchadenga changu ndega, uye ndinokuudza kuti hazvimbofa zvakakufadza. Vanhu vanonyima havasi vanhu vanofara. Amen. Iyo ndeyekuisa paTwitter. Ndinoshaka tairero tinoisa zvinhu paTwitter. Isa paTwitter. Ndinowanzosanganisa. Hakwanisi kufara nekunyima pamwe chete. Upenyu hwako unoita zvaunoda. Unokwanisa kurarama upenyu hwako uchigara unge ndiwe wega, uchivimba kuti urifanira kuva pakati peupenyu hwemunhu wese, asi unenge usingafari. Uye unofanira kusarudza nhasi kuti ndichapa upenyu hwangu, ndichangopa upenyu hwangu kuna Mwari ndoita aite zvaanoda. Mateo 16 chikamu 24. Uye Jesu akati kuvadzidzi vake, kana paine munhu ari kuda kuva muteveri wangu, ngaazvirambe, ngaashaye kusaona uye akanganwe nezvaanenge achida. Zvino kuzvikangamwa hazvireve kuti hausi kuzozvichengeta, asi zvinoreva kuti unenge usingachazvifunge nguva yese, pese pese. Amen. Mukamangwanani ega ega utanga ngofunga kuti ungakomborera umwe munhu sei. Funga Mwari, ita chimwe chinhu pane kuzvifunga iwewe. Tora muchinjikwa wako unditevera. Munoziva pane nhaurirano dzakawanda dzekutakura muchinjikwa, uye izvo dambudziko iri nderangu kuritakura, kurwara uku ndekwangu kukutakura, mutoro uyu ndewangu kuti ndiutakure. Aiwa, hazvizi mubhaibheri. Muchinjikwa watiri kutakura ndewekuti zvikangamwe uye tisazviona uye tisaite zvatinoda. Toti ndiri pano Mwari nemudziyo wangu usina chinhu, ndizadzei nemi uye muite zvamunoda kuita mandiri zuva ranhasi. Handei izvozvo zvinoita kuti mudedzere. Amen. Iye zvino mirai ndigare ndangokuudzai kuti kana usina kujaira kurarama saizvozvo, unosangana nekugwina kwetsika. Zvinenge zvakaoma pekutanga nekuti isu takajaira kuva muridzi weupenyu hwedu. Kune zvese tinotanga kuzvifunga pachedu pekutanga pane zvese. Uye zvakaoma pekutanga nekuti pane kufa. Kufa kunotora nzvimbo, asi ndichakuratidzai nhasi kuti unyatsorarama unofanira kutanga wafa. Handisi kutaura pamusoro pekusiya nyika uenda kudenga. Ndiyo nzira chaiyo yekufa kuti urarame. Asi kana uchida kuti uve neupenyu hwechokwadi, upenyu hune hunhu, paunonyatsonzwa kuti upenyu hwako hunoverengwa uye hwakakosha, uye unofanira kuzvipira kuti ufe kuti usaite nzira yako uye kudzidza kufara pamusoro pazvo. Hoya, hausi kufara satarisiro yauchawana. Vamwe venyu vari kufunga kuti handione nzira yangu, asi hausi kufara pamusoro pazvo. Chikamu 25, ani nani
panino tichadzokera kuna 24 zvekare. Da kuti muzvibate. Uye Jesu akati kuvadzidzi vake, kana pana ane chishuvo chekuva mudzidzi wangu, ngaazvirambe, asazvione, asaite, azvikangama mune zvaari kuda, atora muchinjikwa wake anditevere ini. Namatsirai muchinyatsoshandisa inini chose semuenzaniso wekurarama uye nemukufa zvakare. Kune uyo ari kuda kuchengetedza upenyu hwake, nyaradzo yake uye neruchengeto rwake, acharasikirwa. Neupenyu usingapere uye anorasikirwa neupenyu, nyaradzo yake uye neruchengetedzo rwake, nekwangu. Hatisi kuita izvi nekuti zvinonakidza, nokuti hatisi kunyatsozviita kuitira vamwe vanhu, tiri kuzviitira iye. Uye mirai ndingokuudzei zvekare kuti kuzvikanganwa, kuzvirasa, kuona kwako hazvireve kuti hauchaite zvinhu zvaunenge uchida kuita. Hazvireva kuti hauita uronga hwakanaka hwako iwewe. Ngatisatorei izvi semashandisirwo. Zvazvinonyatsoreva ndezvekuti hauchanyatsongorarame iwewe chete pasina chimwe chinhu. Ndinokurudzira vanhu kuti vazvichengetedze. Ndokurudzira vanhu kuti varambe vakadzikama, vaite zvinhu zvavanofanira kuzviitira, asi chinhu chakanyatsosiyana pane zvose zvichiva pamusoro pako. Amen. Zvichabatsirai munhu akawana nyika yese achishaya upenyu hwake. Upenyu hwake hwakakomborerwa mumambo waMwari. Munhu angapea kuti achinjanise nemukomborero weupenyu hwake muumambo waMwari. Uye ndinotvimba kuti tinofanira kudzidza kurarama nekupa, kumuka mangwanani ega chiti zvinhu zvese hazvisi kuuya kwandiri, zvinhu zvese ndezvaMwari kuti ashande pandiri. Kutaura chokwadi, handina chinhu chekupa chakakosha kuti ndive nacho. Kana ndikasawana ukuru hwaMwari hwese wandinofanira kunge ndawana, iyo ndorega iye oerera kubva mandiri. Amen. Vimba neni, haudi zvandiri kuda kukupa, asi ndaita pese nepandogona kusiya Mwari aera mandiri vhiki rino, kuti iwe ukwanise kuva naiye wakawanda. Uye Mwari ndo zvanoda kuti tiite kumunhu wese watinosangana naye. Johane 12:24 kusvika 26 anongova magwaro anoshamisa, uye ndichashandisa iwo kutaura nyaya iyi. Saka tarisa izvi. Johane 12:24, ndine vimbiso nokuti zvakarongwa ndakuudzai. Zvakarongwa ndakuudzai. Hazvina kuipa dzimwe nguva kusunga chiso mukereke, kunze kwekuti gorosi rawira pasi uye ikabva yafa. Inongoramba iri gorosi imwe chete, haitombofe yakawanda, asi inogara yoga iri yega. Asi ikafa, inogadzira dzimwe dzakawanda dzowana kukohwa kwakanaka. Da kukurudzirai, kwapera nguva kuti oramba uchingoverenga gwara iroro, uchingoverenga. Asi uyo muenzaniso uri pedyo. Iyi ndiyo modzi yeJojiya Pichisi. Murume wangu nerudo adya pichisi mangwanani, akageza modzi akaiomesa nedhiraya revhudzi. Anogona. Iko zvino, kunze kwekuti yachererwa pasi, inongoramba yakadai so, haitombovaradze. Kunze kwekuti une chido chekuvigwa sekutaura hauzombofa wakaitwa chimwe chinhu kupfuura zvauri izvezvi. Ndizvozvo, hakuna chimwe. Ukanyatsodzidza pamusoro pemodzi iyi kuti chii chinoitika paunoisa modzi iyi pasi, kutanga zvose yakarivigwa murima, unoziva hatifarire nguva yerima muupenyu hwedu, asi zvinowanzotsemuka chikanda chekunze kwedu. Yobva yativhura kuzvinhu zvakanaka Mwari zvaanenge akaisa mukati medu. Kana wakazvarwa patsva, zvese zvinhu Mwari zvaari zvinouya kwauri zviri mbeu yezvose Mwari zvaari zvinouya mauri. Ukandibvumidza kuti ndizvise zvakadai, unova nepamuviri nezvinhu zvaMwari. Amen. Mimba yezve kuda kwaMwari
nezviito zvaMwari. Kana murume nemukadzi vakarorana vauya pamwe chete mukudanana nekuchena, uye modzi yake yoiswa muchibereko chake, anobva aita pamuviri. Handei. Uye modzi iya painotarisira uye nekuchengetwa, uye pachinguva anobva azvara. Mirai ndikuyeuchidzei kuti kuzvara kunouya nekurwadza. Amen. Ndikungotaura nhaika. Dai modzi yaive nekunzwa, tichamboita kunge ine kunzwa. Pamwe ari kungofara kuda kuita modzi nekukarika. Umwe munhu anobva ati Mwari anouya obva aisa mumavhu, munyika, murima. Haisi kufema imomo, muri kupisa. Pane kumanikidzwa kubva pasi, asi kudziya kuri kubva pasi, nekumanikidzwa kwekufushirwa kunobva kwaita kuti iputike, itsemuke makanda. Handei nazvo, munofanira kufamba neni mumweya. Amen. Saka ndiri pano Suzi muKristu, ndine zvose zvakanaka mandiri, asi kana Mwari akaita basa iri mandiri, zvichangoramba zvakafushirwa. Hapana munhu anoona Mwari kuburikidza mandiri, nekuti ndoenda kukereke, ndoenda kumba, ndoenda kukereke, ndoenda kumba, ndoenda kukereke, kumba, ndoenda kukereke, hapana chinochinja. Saka painongoramba iri mumavhu, chinowanzoitika kuti ganda rinovhurika, uye tumudzi twese utu zvinotanga kuenda pasi, zvotanga kubata munyika. Dzimwe nguva hatinzwisise kuti nei zvimwe zvinhu zvisiri kuitika mukati meupenyu hwedu kana tiri vana vaMwari. Uye unofanira kutora nguva yekuti udyaro uye umere. Amen. Udyaro umere murudo rwaMwari, udyaro umere muna Kristu, udyaro umere mushoko raMwari. Pekupedzisira mbeu iyi ichadiridzwa. Ndinofunga kuti zvakanaka kuti Mwari vataure pamusoro pekudiridzwa neshoko. Amen. Sezvo modzi ikadiridzwa, ikatariswa, ikachengetwa, panopera kanguva hapana anoziva nguva chaiyo, asi panopera nguva pup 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 pup. Pakunopera nguva zvinhu izvi zvinopesa zvisingachaite uye zvooma, zvisina basa. Modzi inoita zihombe, zimuti remupichisi. Uye zvino muchero uyu unonhongwa wotumirwa nyika dzose. Vabereki, muri kunditeerera here inini? Yobva yatumirwa kunyika dzose kuti vanhu vanakidzwe nekuvaraidzwa. Handei pai Mwari rumbidzo imi. Unoziva, kungotora kanguva kadiki kuti nditaure nevanhu vari pachivhitivhiti vari kuona. Vanhu vese vari panapa vane kakuzvipira kari pamusoro nokuti vangadai vasiri panapa. Makusene mugovera uno. Handizive kuti wewe unoziva chii pamusoro pezvinhu zvaMwari uye neshoko raMwari, nekuti uri kunzwisisa sei zvinhu zvandiri kukudza izvezvi. Asi ndoda kungotsanangura zvekare. Kana upenyu hwako ungori pamusoro pako, ndo zvaunongofunga uye ndo zvaune basa nazvo. Kuwana zvaunoda nekuita kuti munhu wese akushandire kuti akupe zvaunoda, hauzombofa wakafara. Uye teerera, unotokwanisa kuwana zvaunenge uchida, obva wawana kuti zvaunge uchida zvacho hazvitombokufadzi, nekuti hazvigone kufara kana usingakwanise kuzviisa kure. Amen. Handinyatsoziva kuti maKristu mangani vanonamata minamata yezuva nezuva, asi tinongonzwisa tsitsi
kana zvatinongoita checha mangwanani ega ega kuratidza Mwari zvinhu 12 zvaanofanira kuita ipapo kuitira kuti isu tigare takaponeswa. Uye Mwari mukasandiitira izvi handifunge ndinofara, nokuti mukasaita izvi handikwanisa kuenderera mberi. Ndikangoita izvi kwazuva rimwe chete handifunge kana ndikabudirira ini. Tese tine zvinhu zvatinoda. Munhu wese ane zvinhu zvaanoda, nenewo ndinewo zvinhu zvandinoda. Unoziva chandakadzidza? Kana wakatsvaga umambo, Mwari vanowedzera zvinhu. Amen. Uye Mapisarema 37, farira muna Mwari uye achakupa zvose zvaunoshuvira nemwoyo wako. Ehoi iye zvino. Vakorinde vechipiri 8:5. Mukomana ndoifarira iyo. Ndoifarira. Tarisai, vamwe venyu matanga kutosununguka kudhara nenyaya yekutongofunga nezvazvo. Ndiri kungozvinzwa mumweya nhasi kuti zviri kungonzwika kuti wow. Konai vamwe venyu vasingangoregedze kuzvichengeta. Ngatikandei mabiko ekuregedza basa. Mumwe munhu akati konei uri kufara nhasi. Ita, handisisina hanya nezvangu zvekare. Ndazvipira pachangu uye chero Mwari zvaanenge aita neni zviri kwaari. Akandipa zvandinoda zvakanaka, akazindinyimawo ndizvowo pamwe zviri nani. Vakorinde vechipiri 8:5. Zvino vari kutaura nezve chipo chemari apa, asi ndinofarira zvainotaura. Chipo ichi chaichava nerubetsero here? Ndozvataiva takatarisira, asi pekutanga vakazvipira pachezvavo kuna Mwari nekwatiri, uye nekuvaiti uye nechido chaMwari, vachinyatsoregera kufunga nezvavanoda ivo. Vakapa zvavaikwanisa nekuzvirasa nekutungamirirwa nechido chaMwari. Vakazvipira kuna Mwari. Pauro akati havana ngopa chipo chete, havana chete kungopa mari, asi vakazvipira kuna Mwari. Uye chero ukapa muripo kukereke kubva nhasi usati wati unodii kuti kuna Mwari ndiri kungokupai kamari aka, chidiki chamandipa tenzi. Asi ndisati ndaisa pano Mwari, ndinoda kutsanangura zvekare kuti ndiri kukupai inini wacho. Ko tikazviisa isu mundiro yekupira. Hama dzangu, ndoifarira iyi. Zvinhu zvitatu zvikuru zvinokosha kufara nerutendo: tarisiro uye kudzidza kugara zvakanaka pamamiriro ese ezvinhu. Munoziva zvinhu izvi zvinobva kure. Mukugadzira mufaro muupenyu chaiva chiratidzo kwandiri, uye zvakanyatsobatsira kuti ndigadzire maitiro angu. Ndinoziva kuti unonyatsoda kufara. Ndiani asingade kufara? Tese tinoda kufara. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.